Nandi ndichanzi chero tikanzi tadzokera ndichitovaona baba vainotora hanzvadzi yangu tichangonorarama tiri sisina bhodhi saizvozvo nekuti kana ndakatovatarisa kudai ndotoona sekuti baba hanzvadzi yangu saka hapana kana feeling yamunohwa handina tongonasa kuti ndigere nehanzvadzi yangu pamba tichimbobikira naye duti iwe hapana uchaunohwa kuna mai yavo aiwa aindohwa unombobata here mukadzi wako uchichovhera padhuze ndava vakadzi avo zuva nezuva vanoda kuramba vachinyengewa vachiudziwa zvakanaka suro chaiyo vabvunzeya ndati vanyengetedzi vakazongoita kamwanawo vakangotambirwa padhuze kupenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko amai vanotora Susan Tamira vakasukisa tariro dzine vene vachiti hatisi kugarisana zvakanaka nemurume handichamudi pamberi pedare rino Susan Tamira akapa zvikonzero zvaanoti iye ari kurambirira murume asi murume zvakadaro aipawo chikumbiro chekuti ndiri kunetsana nemukadzi pavose patinosangana pari kuzoita maronda uye mukadzi kana akaita pamuviri akabatsirwa aizotanga kubhledha zvakadaro dare harina kugamuchira chikumbiro chaamai kuti varambe murume rakanyengetedza mukadzi kuti asaramba murume vakanzika vamboenda kuchipatara vanogarisana kumba asi kana vakaramba vachinetsana ndokudzoka mudare muno pasina kana muripo vanoripa takazoona mumanharitariro dzine vene Susan Tamira akudzoka mudare achiti handichakwanisi kupfuurira mberi ndichigara nemurume itadzora kesi mudare kati baba ndinowo moti ndinopupura kutaura chokwadi mudare mambo vachireya namwari kuti zvandichataura chichokwadi muse muupasi ndinopupura kutaura padare rachireya ndataura zvese zuva ranhasi nezvechokwadi muri kunzwisisa here mapupuro amukuita kuti zviri kurevei ndiri kunzwisisa zvinoreva zvinoreva kuti ndichataura chokwadi zvikarei ndiani ndinoita tariro dzina vene sabhuku murunga mambo vachireya mhosva yamuri kupomerwa nemudzimai pane here pamuri kupokana nazvo mhosva yandiri kupokana naye ndeye kutaura kuti inini ndakataura pamusoro pekuti ndikavarapisa ndoda mari kwavari uye mukadzi wangu sofa tine vana vanosvika kuma4 handiti zvadaro muno mudare ndii ndakapika ndoga ndikati mandi ndichaenda navo kuchipatara mandi handina kuzokwanisa kuenda navo nenyaya yerufu kwamvunzo ndikazofuma ndichienda navo nechipiri tadaro vabayiwa vakapiwa mapiri ndivopeki takatobayiwa tese ndichitira kuti vasataura mangwana kuti problem yasara kupi kunani zvadaro vakazoti jekiseni racho rorwadza mapiritsi acho havana kuzobvopedza chero kosi nanhasi aripo tikati aiwa dzimwe nguva zoda kuti tichimbofamba kunyange kumaprofita kunyange kuchibhoyi tongosanganisa zvezvo izvi zvichikurwadzai ndopa takatanga kufamba kumaprofita tapedza kufamba kumaprofita tikati aiwa pamaona emi patingatangira kuti tirapiwe ndepapi tose tikaenda kwadhaiza tikarapiwa ndichivabvunza makohwa sei ndavaraidza tabvapo ndikati orit pamwe problem ika regai timbotsvaka vamwe vanogona kuvanzi basa reudidi mamai tobva ndabvunza zvikanzi mai vekwagandanga tikaenda navo zvese zvikanoitiwa kuti vanorapwa chi vanzi masa reudi mamai vakanochekwa vanga vanaro zvadaro paya ndofunga musi wataifanwa kunopedza muna matokapitoni ruwavo ndofunga ndo musi waauya here mai ava ndakati ngatiendeka nerodhi ikona achifamba yatosende nayo vakabva varamba todi handiatigurire nekumunda takusvika chibhorani kuduriro vanga vari kumashure kwangu muzirodhi zviya zviya ndangoona mukadzi atobuda atova necheuku koma kuendako zvikanzi ndakufamba ndikati aiwa handimotaura here tofamba so tiende tese zvokuti chero nanhasi izvozvi nezuro vakabva kwabhitoni ndakati munamato vakanaka kupedza nezuro vakadzokera kwabhitoni vavoga
zokutondinzvenga inini zokuti havachadi kuti bhuruwa vaone kuti anofamba neni, asi zokuti inini ndivarapise, inini ndakatosungunuka, ende mukadzi uyu ndomuda zvisingaiti. Zokuti dai zvaionekwa zviri mumwoyo mangu kakutaura chokwadi padare rachiva chireyaka, handifunga kutaura chokwadika. Zvese zvari kutaura inzira yekuti adzoke mudare, sezvo kwanzi 3 months. Saka yava statement yekuti awane matangiro ekudzoka pai mudare, azotaura ke nyaya yake yaadi yadzokera mudare. Taendwa norundi nyaya hombe iripo ndeyekuti imimi maifanirwa kuzadzisa chishuwo chaiti ndozvikanganiso sekutaura kwamuri kuita kuti makaita. Saka iye nhasi ari kuuya achiti zviri kundiremera kurarama nemi nechikonzero chekuti magarisiro ano acho amena kuti munokatamira. Ine hangu chekuita nekuti dai anga ari mwana wangu kana umwe munhu ndaigona kumushaurira, ndaitsvaka imwe nzira. Manje mudzimai kawo handina zvandingaita, asi rudo rwedu rwapakutanga ndo rwandaingoshuvira kuti tanga ari umwewo takadzokerana sezvataurwa nedare izvo zvitatova pane chimwe chinhano. Zvino zvenyu amai zvinofanirwa kunge zvine zvikonzero zvinogutsa dare kuti ashuwa pamakakodzera kuramba chizvitaura icho dare rakateerera. Zvikonzero zviripo tichibva kuno kudare. Baba musi wenhamo dzavamubvunza, baba vakabata mugwara vachida kudhirisa imba yandinovata. Vadaro baba ndobva mwana anga ari kumba amhanya kuzvitaura, akawana ndisipo, waakazoona ndisekuru vake vakaona baba kitsi, ndobva vatsanangurira akati imba yemama iri kuda kudhiriswa nababa nemugwara. Vari kuti kwai mai venyu kuwana simba rekugara panapa, inhau yeimba iyi. Imba iyi ndikadhiriza imba iyi, mai venyu vachakurumidza kutora matanho mukasira. Zvadero paya baba ndobva vati mari yangu isidzoka pano, hapana chakanaka, kumunda haurimi, ndinokukwaura bendekete nedemo. Nanhasi kumunda dare handisi kuenda kumunda. Nemashoko akataura baba, ndinokukwaura bendekete nedemo, handitombodi kana kukuona kumunda kwangu. Ina ndakumboitawo nharo navo, ndobva ndarega kuenda kumunda. Nanhasi ndigere kumba, vamwe vari kuundura, vari kutema makwenzi ndakagara. Saka vari kuti ndeidhiriza imba iyo imwe musipo. Ndandisipo, ndandichiri kunhamuka wamubvunza, ndandisipo. Vana ndo vakatouya vachitaura kuti mama baba vangada kuti imugwara uchitovapo panze. Munhu sekuru ndo vaakazoona avo vakavataurira baba ketsiya. Vakazobatwa nayo kuti vadhiriza. Vakahoreka nekuti mwana anga arimo mumba, ndo paakabuda. Nyaya yacho ndeyekuti vanga vasina kumutsana nemwe, imwe manga musipo wakavabata ndiani. Aiwa, choko lechokwadi chairo ndoutamu chake. Manje mashoko iwoyo haasi kugamuchira. Saka matara anaya haasi ekuti tingafarire kuti baba namai vane vana 4 vaparadzana. Kuparadzana kwenu makura saizvo. Vana ava 4 upenyu hwavo munogona pamberi apo otadza kumira zvakanaka, nekuti vamwe mudzimba umu havachagarira kudiwa, vakugarira vana, kukudza kuti ndingabve ndikaendepi vana vangu. Munganyengwe muri pamurume, varume wavekiside vanonyenga munhu ari pamurume, kana wavha havachakudi. Unenge wakunhuwa chekuba ndo chinonaka stereki. Saka kana murume achidaro kuti anokudai, madimavha pafungwa dzamuri kuda kuita kuti muuraye vana 4 vakure vasingaone baba vavo, nekuti mashoko enyu haana kusimba kuti titi mungarambe murume. Zvoita kunge pane chiri kukunakidzai Samuel. Murume uyu zvaakaudzwa nedare, hapana here chaasina kuita. Zvose zvakaudzwa nedare wakandokuitirai here? Havana. Sechii? Semarapirwa atakaitiwa ndinokurudzwa munhu. Makarapwa nani? Takarapiwa navakicheni. Zvikanzi chii? Baba pavatakasvika, ivo vakanga vasara kumashopu vachifonera navakicheni. Tasvika kuchipatara. Inini pandakasvika kuchipatara, baba vanga vari kumashure vachizosvikawo. Ndokubva vapinda navakicheni.
ndokubva vaita mwini dzavo ndobva vabuda ndobva ndapinda iyi ndobva ndabayiwa ndobva ndabuda hangu ndakabata mapiritsi angu. Baba ndobva vapinda 2 minutes ndobva vabuda. Kurapiwa kwababa ino handina kukuona. Ko maidziviswa here kuti mupindemo? Painzi ngatipindei 1-1. Nani? Baba ndo vakataura vakatipindai kana mabuda ndokupinda. Ndizvo zvawakaita? Kuchipatara kutaura chokwadi inini nikapa mutemo wechipatara inini manje. Ini ndiri murapiwa. Ndizvo zvawakaita here? Handina kungodaro ini nchava. Kutaura chokwadi pamberi paMwari ndingapika hangu chinyamwe nevakafa chaivo. Chero naMwari mupe. Asi vakatanga kupinda voga imusinji. Kitchen ndakati vamwe ngavapinde handiti. Ndobva vabayiwa. Anorapa makamudze kuti tiri tu tinoda kuonekwa chigwere. Ndakamudza. Akatozvitsigira izvo. Akatozvitsigira chero bhuku rake. Akapinda mose. Kupinda iye sezvo ndataura naye pakutanga ndopakanditi chi Mabona dambudziko riripo nekuti makataura naye mukadzi asipo pamurikutaura naye. Okufungirai mukadzi kuti zvamaitaura hazvichamugutsi kuti tiri kurapwa zvekuti chigwere chedu chipere. Asi kana tikatarisa kudaro, baba ava vari kuda here kuti ivo varambe nechigwere? Saka funga yacho mai iri kukupinda iri kuwanikwa kwako? Zvinokusina kutibvunza taifanira kuti tipinde tirapiwe tese tichionana kuti tose tarapiwa. Ndikavabvunza baba ko kadhi tonyoregwa pakadhi ripi vakati kadhi ririmo rina nesi. Rina nesi harionekwiwo here tiriverengewo kadhi racho zvikanzi aiwa tichazoritora musi wekudzokera kumatara. Kadhi renyu hamuna kuratidza mai? Handitozivi kuti vakaritora kadhi racho iroro. Handina kutomboona. Tabva kuchipatara handitika. Taifanira kudzokera neFriday kuti vatombayiwa tinobayiwa majekiseni. Ava mai ndo pakanditi inini ndiri kurwara plus majekiseni acho anorwadza handiti. Saka kitchen manje angati anzi kana usamozodzoka ndopamudzoka muchipedza majekiseni muchitora kadhi. Socho kadhi ndakatotora nemusi Friday. Imi mune kadhi renyu? Aiwa takangonyogwa pamwe chete. Ravo rimwe ravainaro takatonyogwa patakatestiwa takazonotestiwa futi blood. Takatabva pa tikati ngatichienda tinotestiwa blood futi kuya. Tikatonotestiwa futi tese tiri vaviri. Zvikanyogwa mubhuku ravo sezvo rangu ranga rasara kupi kuna kitchen. Taenda kwadhaiza tese taimwa munamato. Ivo vachitondidirira ini ndichimwa ivo vomwawo kusvika tapedza makosi edu. Aiwa pamuri kurasika kana zviri zvigwere zvepabonde hamuzvindiri kumapostori, hamuzvindiri kumadzibaba, munofanira kuenda chokwadi kuchipatara. Zvino kana chigwere chepabonde chomwigwa munamato, minamato inomwigwa zvinhu zvisingazivikani. Haikona kuti tiri kuziva kuti ichi ndechepabonde. Kana ndikati ndine chigwere chepabonde ndoda kuenda kwamai Mutsindikwa kundorapiwa, vanorapa vachitoziva kuti ndiri kurapa chigwere chepabonde. Saka ipapo muri kurasika. Kana kuri kuchipatara ndikuratidza kuti makaenda mose. Kadhi renyu rakanyogwa here kuti makaenda? Ratidza yamai. Handi meso munauka amai? Munogona kuverenga? Havanga ashai. Ndiro. Makanyogwa mose baba. Induraidari. Okay. Saka imimi nekuda kwenguva yatatora tichitaura nemi, hamuna here dzimwe pfungwa dzekuti mungachinje kuti muti ndahwisisa sekutaura kwenyu mama, ndingade kudzokedzana hangu nemurume wangu? Chokwadi chakanaka mama. Handina chandichanzi chero tikanzi tadzokera ndichitovaona baba vaintora hanzvadzi yangu. Tichangonorarama tiri sisina bhodhi saizvozvo. Nekuti kana ndakatovatarisa kudai ndotoona sekuti baba hanzvadzi yangu.
Saka hapana kana feeling yamunohwa. handina. Tongonasa kuti ndigere nehanzvadzi yangu pamba tichimbobikira nedu. Iwe hapana uchaunohwa kuna mai yavo. Aiwa ndohwa. Unombomubata-bata here mukadzi wako uchichovhera padhuze ndava. Vakadzi ava zuva nezuva vanoda kuramba vachinyengewa vachiudziwa zvakanaka. Suro chaiyo vabvunzeya ndati vanyengetedza vakazongoita kamwanawo vakangotambirawo padhuze. Saka hatitarisiri kuti imba iyi ingadoi, asi amai handizivi zvingave kwamuri sarudzo ingave yenyu, asi isusu sehama dzenyu, sevatongi venyu, tanga taona kuti musazviputsira imba yenyu kuti musvike pakadai, asi sarudzo iri kwamuri ndenyu. Ende hakuna mutemo unomanikidza kuti mudanane nechamusinga chako. Asi chishuwo chedu mune vana 4. Vana ava vawanda. Kana chizvitarisa nenguva yamava, pamunonoberekera vamwe 4 munenge machembere. Asi vana ava vanonge vachitambudzika zvikuru nekuti umwe mubereki wavo hapachina. Hamungadere amai kuti mudzokedzane muviri wenyu wose. Pamusoro baba ndichitaura idi yaMwari. Kana tichingodzokera kunogara tiri sisina bhodhi muraramiro watatichingoita, hapana dambudziko. Zvokuti ndichirarama nababa kana kuti ndiseberewo padhuze navo handikakwanisi. Chakagarira vakadzi mudzimba umo ibonde ndicho ichocho. Kana pasisina musha wacho unenge wati putsukei. Iwewo kunyima wako uri kuita uri kupota uchibuda zvineramba vazvidzokonyava. Avawo mukadzi wavari kuti vasafamba naye, mukadzi iyeyo haana kunaka, ndo wavari kuda iyeye. Saka kuwirirana apa kunotinetseka. Ungaratidze here dare rino kuti chokwadi imimi muri kurevesa kuti hamuchadi murume. Mungamuratidze nei? Munofanirwa kumutaurira zvinhu zvishanu. Uyu baba uyu ndiye here ari kukundikana kuti arare nemi, kana kuti ari kuzviitisa uyu, kana kuti muri kungomuramba zvinhu? Baba handisi kungovaramba zvokuti ndangovaramba. Asi kuti babawo vane masipotsi ava avanoita zvokuti pamba titadze kana kuwanana mafilimi pauviri hwedu, titadze kuwirirana pauviri hwedu. Vane masipotsi avanoita, unga mashambadziwo mudare nenhau yekuti zvimwe zvinenge zvisingatoitiwo kutaura, zvichitova zvinhu zvinenge zvichitori zvine varidzi vazvo. Rino idare saka unenge uchiona sekuti ungatokanganisa musha wacho. Ivavo mai ivavo vakatozotadza futi kugarawo neimba yavo nekuti vanhu vanenge vachitova nedzimba dzavo. Rino iri idare munofanirwa ndo nguva yekutaura zvese, nekuti isusu tiri kugwadziwa nevana. Chii masipotsi aanoita uyu? Baba vanoriritira vamwe vakadzi vanotori nemisha dzavo. Ini mudzimai wavo ndiri ndichitoshuvirawo sapoti yababa kuti dei auyawo mandiri, asi pandiri haisviki. Saka mukazviona izvozvo mafeelings moshaya? Nditori manje ipapo ndo panofanirwa kuuya mafeeling kuti ko inini uri kundirambirei. Nokuti mukaona asingasvike mafeeling ipapo hapaisina zvinhu zvakanaka. Kutsvaga zvakadiwa kumubata chaizvomupa kutsvaga zvakadiwa. Baba muri kurasika zvikuru kana iri chokwadi yamuri. Shuwa ndingataura hangu padare ndoita sekuti ndichinyepa kana kureva nemi. Pakabuda mai mumba ndifunga ndemama muna April April. Ndatombobuda ndine chinangwa chekuti zinanise nzara yadai ndoenda hangu ukadoma kana kwekwe kuna chihinge bro wangu tonoshanda ndikatomba toenda tese vakati manje vana funga vakandiperekedza tikakwirira pamba George paya. Ndasvika uko manje foni yachihinge yakaramba kupinda
ndakati zvina ndidzokere kumba sezvo vamwe vachiti vakatorawo chibage unochinja nembudzi vachidii. Pandakangosvika pamba mai ava ndobva vakabuda seri kwemosquito net. Zvakatonetsa kuti chikonzero chii. Kuzomuzama kwakanda neti mai ava vakaramba kuzovabata bata vanga vakutoramba kubatiwa. Ko nhai mai evi ko kana mukadai handimonoziva problem yevarume kana vakagarisa vasingasangane murume. Varume ndozi problem inopa kuti varume vadi vablock. Ndataura shoko iroro mangwana acho kuseni mai ava ndakazoona vabuda nenhumbi dzese ndokunopinda muvana. Kubva ipapo kusvika nhasi muna April ndangotaura shoko rekuti varume zoblosa chi varume. Kana iro bhaibheri rakatipananai ndo chinhu chekutanga ndo chavakataura icho kuti ngachinamati musati masvika ipapo. Saka chinhu ichocho ndoimba. Kana pasisina kureva kuzviputsira imba yenyu. So amai sezvo mune vana 4 marambiwa nhasi maramba murume munoendepi? Ndinogara pamba ipapo. Pamaramba murume? Munenge mushandisa simba ripi? Murume ari ipapo. Ndinofana kugara ndichitsvaga mari yekuita. Ndinofana kugara ipapo ndimbotsvaga kuti ndingaonawo sei mari yekuita. Aiwa. Ipapo ndosaka hurumende yakaisa madzimambo ndosaka yakaisa mapurisa munyika. Mukagara kouya boyfriend kana kuti yewo wisa mukadzi wake, fight inomuka ipapo, tinomuka tikahwa kuti vanhu vaurayana. Saka kana umwe munhu aramba munhu ngaende kumba kwake kuvabereki vake. Hapana simba rekutaura kuti ndombofana kugarapo. Fangwa kuti nekuti mumba makazvigadzirira pamunoramba murume motuta twenyu motaura kuti makuenda kwete kuti ndinombofana kugarapo. Kana musati magadzirira yekone kumba. Kana magadzirira kumba kukuru kugadzirira kututa. Kwa decision day murufunga kuti Ndotuta zvangu. Kai motaura zvinhu zvishanu zvamamurambira directions chitangana. Mapika here amai kuda kuramba murume? Chokwadi. Taurai zvishanu muchimuudza murume ndakurambira chakati kusvikira kunge zvishanu. Musati mamupa. Ndakurambirai nhau yekuti musha watigere nemunda watiri kurima hausi wedu ndowana baba. Wedu takausiya kuna Chidori. Muri kumurambirei? Sorry. Musha watiri kugara nemunda watiri kurima hausi wedu ndowana baba. Ndo zvamuri kumurambira? Chechipiri. Taurai izvi navari kupinda. Muri kumurambira kuti mutawana baba venyu. Yeah? Taurai reason yamuri kukonana. Muri kumurambira kuti baba mutawana baba. Aiwa ndisikurambira izvi. Kana zviri zvebaba wenyu vari kupi? Varipo pano. Varipo pano. Taurisai. Varipo pano. Vanogara ikoko? Vanogara kuno. Aya imwe nyowani. Tauri ndizvi? Kechipiri. Baba ndavarambira kuti vakauraya kodzero dzevana kuramba kuendesa vana kuchikoro. Kechitatu. Baba vanonditora sekuti ndiri mukadzi uye akafirwa nemurume. Kundiraramisa upenyu hweuchirikadzi. Ivo murume wangu varipo. Chechina. Kuronga upenyu hwemusha baba vari voga. Ini mudzimai wavo ndiripo. Chechishanu. Kufamba vachitaurawo muraini zita rangu. Ini ndisina mhosva yandavatadzira. Wada here kurambira? Ndazingadei. Watambirire? Vabereki vemukadzi simngai?
baba tiri urombo uyu musikana uyu aramba mwana aramba murume nhasi abva apa murume wake kukuru. Saka nekudaro mukadzi vachanotora zvinhu zvavo vanange kumusha kwavo. Kana mune zvikwereti zvine mukwasha wenyu sekuzvara kwaakaita nevana vake, dare ndirori rinokusvitsirai kwaari kuti zvinhu zvifane. Panguva ino ndo zvatada kuti tikuzivisai. Watezvara muri kuti munda ndiwavatezvara. Vatezvara vacho vari kupi? Makapani? Makapani munda? Mwana wangu. Zichakwasa bhurodana. Bhurodana muye mwana wangu. Kuchiri kadzi. Vari vese ndakavapa vachiri kudanana. Zvino kana vaparadzana kudai koimba sei munda ndewangu. Aiwa. Dai vasina kudanana mai utora here munda? Vasina kuramba. Vasina kuramba. Varamba vari vese. Saka uyu nguva yake yose yapedza. Iwewe wakagarapo how long? 18 years. 18 years. 18? 18 years. 18 years. Ari kumusha. Musikana obva aramba. Imi moti makutora munda wenyu mopa mwana wenyu. Tiri kuda kuti mugadzirise dare kuzvitaura nokuti iye uchagara papi sezvavaramba apa tatichikupa semaka muri panhu pamwe kweko zvino. Aiwa iye even kana sabhuku wacho anganyore uyu sei? Iye ari mukadzi wemunhu. Iri pakarenda pamwana wangu. Ndakapaka mwana wangu. Naiwe Mwana wangu. Imi makazobva pomukanori makupi? Kumasvingo. Saka kumasvingo ndokuwana mwe munda kuno kumune mwe munda. Ndakatama ndikasiya munda uyu ndapa mwana wangu. Kuti mwana wangu chiuya mimi zvamusina munda uko. Chiuya mugare papi apa. Saka vagara papi papa. izvozvo zviri pamutemo asi imwe hamusi munopa. Kana maenda anofangwa munonoyesurisa zita renyu kuna sabhuku. Sabhuku ndiye unofangwa kuziva kuti munda uyu woita sei, woenda kupi. Asi kana muchitaurirana nasabhuku kuti ndine mwana wangu vanogara. But anonyogwa anorejestwa murume. Ndo zvakaitika ipapo takati sabhuku uya ndakuenda. Munda ndapachi vana vangu. Saka uyu musikana akasara nhaka isava yanyu votora mwe murume wake ava vokuda nevana vavo vonogara kumwe. Wobva atora mwe murume futi. Wobva akamudziva abvapo akakonana naye womudzinga woenda wotora mwe ari ipapo. Izvo ndingazvitaura handisini ndiri kukonanisa vanhu kaini. Aiwa dai mama murega ataura uyu. Kudakuwa kuti murume mudo wakanyagwa ziterani. Pamusoro iye risiti yangu yegore rino chani. Yakanyagwa ziterani. Taro dzinaveni. Naye zitara kanyagwa wani kumba kwedu. Ndira baba ranga richishanda. Munda inowanikwa nenzira dzakasiyana. Kana tezvara vanokwanisa kutodaidza mukwacho wavo kuti uya pano urime kumba kwavo chaiko wotochekerwa. Wotozwa kuti munda iwoyo hautisiri wako ndiwachibva baba ndiwatova mukwasha. Mukwasha wotota zvaaneda akwete kuti makakonana mukwasha chibva pano hazvisiri izvo. Munyika munenge musisina mutemo. Ngeta kurarama nyika isina president. Yangowa kuita mazvake nyika isina mambo. Asi ino ina mambo. Izvo hazvifi zvakaita kuti imwe mungarambe mugerepo muchishandisa simba iroro. Ayo. Ayo. Saka sezvo maramba tinoda kutenda amai mune here zvamakashanda nemurume uyu? Endai munyore pasi zvimwe zvacho zvinoita kana zvine makakava
ndiripo pakuti ndikubatsirai kuti tikupatsanurai kuti zvifambe sei. But nenguva ino toda kutora mukana uno wokuti amai munobvisa dhuku renyu mobuda nepopa. Kana mune Zambia munoibvisa zvichiratidza kuzvisunungura negupuro ramapo. Kana rakadaro it's okay. Idress musabvisa. Mobuda nepopo muri rudzorogwa. Mukadzi wabereki uyo netengeri.